vakashanda naMagaya nevekumhuri kwake ndakaita navo nhoroondo kuti tinge tichiziva tichinzwa zvakawanda maringe nezvegamba redu iri. Right, regai panapa tichinzwa hurukuro yandakaita naMamurod Magaya anova ndiye anga ari mukoma kuna Wise. Tinzwe kuti zvakafamba sei. Wise Magaya akaberekwa gore ra 1970. Akaberekwa kuMondoro iko kwedu kumusha chaiko. Anofanira kuita it should be gore raberekwa Wise i7 May 1970. Ndogore raberekwa kumusha. Mumba medu takaberekwa tiripo 12. Takaberekwa tiripo 12. Vasikana vakomana tave 5, vatave 4 nevasikana 8. Vakomana tave 4 nevasikana vanosvika ivo nevasikana 8 ndizvozvo. Ndizvozvo. Saka ndobva aberekwa ikoko kuMondoro 1970. Wekutanga ainzi Lydia, ainzi Jocelyn kana kuti Faina. Wechipiri anonzi Lydia. Wechitatu anonzi Mariani. Kuna Betty, kuna Gertrude, kuzoya Clement, kuya Spiwe, Sheki, Pauline neni Mamrod, kuzoti Wiseman. Ndianga kuzoti Lioba, kuzoya Wiseman. Ndianga rokupedzisira. Na Timothy hada. Hata ataberekwa tiripo chaizvo. Akakanyorwa naye kaWiseman Magaya. Kana pane chimwe chinondishambisa inini vaimbi ka, especially vemuno muZimbabwe, kuti vanyatsokupa nhoroondo yakatsetseka yemhuri. Pakaipa kurova kuti information yatinowana yemafamilies yevaimbi imwe yacho haisi yechokwadi, haina kunyatsokuti tsepete. Saka tichikumbirisa chazvo kuti vemhuri kana muchitipawo message inouya kuvanhu pano paWireless inge iri message yakakwana, nekuti imini ndimi varidzi vacho, ndimi vemhuri. Ndiri kurangara pepe kwaEphraim Joe mukoma ari kuti akafa achangopedza kudya gaba rebeef nesadza, kumba kwangu takagara pasofa. Umwe mukoma ari kuti aiwa akarwarira serious kumba kwangu, ndikamutakura ndikamuendesa kuchipatara, akashakika kuchipatara. Umwe ari kuti akapedza kudya sadza negaba rebeef ndobva ashayika, akagara hake pasofa tichiita nyaya. Asi vana vanyamunhu, vana vamwe chete vavo, toziva zvipi mazichokwadi ndechipapo? Tichaziva zvipi? Saka inenge ichingova distorted information yacho, tongoenda yakadaro. Vanhu vachangotambira izvozvo kana vawana one side, nokuti hapasi vese panezoenda pachizongonobvunzurudzwa apo neapo. Takazotaura zvakare nyaya yaFilimoni Mijoya, mukoma wake chaiche zvikanzi aiva mukomana akazvarwa Karoi. Amai nyakutumbura zvikanzi nini ndakamuberekera kwaMurewa. Handiti mukona ndevemhuri ava, asi vari kutipa zvinhu vanhu vatinovimba navo kuti uyu zvaataura izvi kaizvo ndo chokwadi chaicho. Asi onai kutaramukana kwacho. Amai ra kuti mwana inini nyakutumbura ndakamuberekera kwaMurewa. Mukomana mutedzani naye ari kunzi akaberekerwa kuKaroi. Saka toziva zvipi apa? Ndopa ndiye ndichitaura. Saka ndataura izvi nekuda kwokuti panhau yataurwa naMamurod apa, Mamurod ataura ndazoita zvokumuyeuchidza inini
zvatimoti Magaya, nokuti tese takakura tichiziva kuti vakomana vese vekwaMagaya vanoimba vese tese taingofungidzwa kuti imhuri imwe chete, kuti vakabva mudumbu rimwe chete vese nana Kumbulani vakabva mudumbu rimwe chete. Asi zvinezvi ndopata kutozonzwa kuti aiwa vanhu ava vakasiyana, umwe neumwe ana baba vake. Asi apapa Mamurodhi ari kutaurai kuti aiwa Tipoti anga ari mudumbu ramai vedu. Inzwai hurukuro yandakaita panapa nemudzimai amai Alvin, mudzimai wa Magaya Wise Mushakabvu, achitiudza inini nezva Timoti Magaya. Amai nababa vaTimoti, baba vaTimoti nababa vaWiseman mabrothers. So zvakaita Wiseman na Mamurodhi. Saka ndo zvakaita kwatiri isusu kunana amai vedu. Amai vaTimoti na amai vaWiseman masisters pakuroorwa. Okay. Varume vavo mabrothers pakuzvarwa kwavo. Saka ndana amai vese. Anditi kam. Right. Ono kuti isiso chigaro taingoziva kuti taifunza kuti vese vanobva mudumbu rimwe chete, ko pana Kumbulani. Mwana wakwaba mukuru futi. Ari mabrothers ana baba. Saka asi kune imwe imba kusiri kuti mufemu imba imwe chete iyo. Vese mabrothers vana baba umwe nomwana baba wake namai vake. Ana baba wake namai. Vana baba ndo vakazvara kudzinde rimwe chete. Vana mai tubva tangorova. Muchibva mazobuda vakomana imomo. Dzimba idzodzo dzakabuda vakomana. Havasirivo vega vakomana. Vamwe vakatoshaya zvavo bati vanga vakaitirwa nyasha naMwari kuti vanga vaine vakomana chaivo mumisha mamine vanhu. Vachakusisira. Ko Mamurodhi. Ndiwe mudumbu rimwe here nana Wise? Uye ndiwe mudumbu rimwe nana Wise? Dumbu rimwe chete. Mamurodhi ari mukuru, Wiseman ndo last born mungana naamai. Vakomana zvisina kurasikana ndiri muroora kupedzisira. Regai tinzwa kuti vakaungana sei mazuva ekutanga. Tanga isu taiti tisina zita, taiti tisinganzi vabata vaJehovha, taingoimba kuchechi, hatibukudzwa. Saka zvadaro manjeka machechi taisangana nemamachechis zvokuti taitoziva kuti kwakati kucheche kwakati kuna nhingi anogona kuimba, kucheche kwakati kuna nhingi anogona kuimba. Saka isusu Timoti Wise Mamurodhi taipinda chechi imwe chete. Kumbulani aipinda imwe chechi. Samson Tarengwa aipindawo yake chechi. Andibvunzwa ainzi Vimbiso ndiye aipinda Samson Tarengwa. Kumbulani aipinda zvake United. But United nekuti iwo Kumbulani tiri mabrothers, United taitomboya kumusangano kwana Mashaka kuUnited, ivo vachitomboyawo kweduku taitoziva kuti uyo anogona kuimba uyo haagone. Taito nemwe the late ainzi Christopher Chinomwe akazofa tisati tarekodha, but anga achitowo muchikwata, indiye ndiye aigona zvokuri kuimba, but akazofa tisati tarekodha. Mazuva atatozorekodha akatenga atoshaya. Saka taipinda inzi Rwadzano pamuchinjiko. Mapanzo akabongwa Mamurodhi vachingonorondedzerapo. Right. Saka Wise wakapinda sei mune zvemmanzi? Wiseman munhu haagara achingo talented zvokuti kana pataimba kuchechi aigona kuimba zvokuti pekutanga chapo ndichiri kucheguti tisati yatsove pamwe chete, ndichiri kucheguti ari kuno uku, Timoti ari kunotoni, Kumbulani ari kunotoni. Inini pfungwa dzangu ndainakidzwa nevanhu vanoridza magitari, because kana negitari ndaitomboridza zvimwe zvokutoridza zvishoma, kana Kumbulani futi aitomboridza gitari. Saka inini ndaifunza kuti tinorekodha tichisa magitari, kunyange zvedu kuchechi kuti tikase magitari, because ndandazvoona nemwe chechi anakamboenda kuchekutu. Asi Wise manje ndovati aiwa mudhara hatingadaro kuti tiise magitari atiroveza tinongoita zvataingoita tiri kumusha zvatoda kungoita apa ipapo tanga tisina zita. Saka ndokuti funga kuti vamwe atoita zita toti zita toriti chii, vamwe vati ngatiite mabasa avapostori, vamwe vati ngatingoti mapostori, ndobva mazita angowanda. Saka kuchechi kwaenda Timoti manje kune uyo akatisponsor manje nobva vati ngainzi Vimbiso yaJehovha zita rekuchechi ikoko. Vamwe wese nobva vatibvumirana nazvo. Ini kange ndararama ndikati aiwa kana
ndovanhu vamanyemwenza kuti manyerukeka anoimba neThe Puritans but anopinda Salvation Army but hazvingaiti kuti gurupu rekuimba rofanana nechechi sakawo zvakazoitika zvekuti ndakabva ndarinzwa paredhiyo manje rimwe gurupu raiimba remagitari rainzi Imbisi ndopana kana Gentleman zita renyu riye ndarinzwa rinotora nerimwe gurupu saka zindokugara zvedu saka zoti rimwe zuva manje Wiseman aigerwa mubarbershop nemunkovana anzi Tafi uyu apinde chechi aiwa angasingapinde chechi hamiri kana apinde zvinei zvake ndokubva ati kuna Tafi kunai Tafi unoziva kuti tine chikwata chiri kuimba dzimbo dzegospel idzi dzeapostolidzi but akomana akazita ndoratichemedza tashava toriti chii nobva Tafi ngoti nobva angoti endai munoti vabata vaJehovha naTafi achigera chi Wise ndokubva atora bhokwe ndokunyora papasi paya akabva angoti vabata vaJehovha nobva azoya kwatiri akati Gentleman zita ndaita sei ndariwana wariwana rekuti chii zvanzi ndapiwa zita iri naTafi anzi vabata vaJehovha hatovatangoti vanhu vese nobva vangofarira zita rikati aiwa handizvozvo handiyimviriri zita iroro right mukoma Mamurodi tivanzwe vachitipa line up yechikwata vabata vaJehovha yekutanga isu tai tisina zita tai tisinganzi vabata vaJehovha taingoimba kuchechi hatiburudzwa saka zvadaro manje ka machechi taisangana nemamachechis zvokuti taitoziva kuti kwakati kucheche kwakati kuna nhingi anogona kuimba kucheche kwakati kuna nhingi anogona kuimba saka isusu Timothy Wise Mamurodi taipinda chechi imwe chete Kumbulani aipinda imwe chechi Samson Tavengwa aipindawo yake chechi andibunzwa ainzi Imbiso ndiye aipinda Samson Tavengwa Kumbulani aipinda zvake United but neUnited nekuti iwo Kumbulani tiri mabrothers United taitomboya kumusangano kwana Mashaka kuUnited iwo vachitomboya kweduko taitoziva kutoti uyu anogona kuimba uyu haagone taitonemwe the late ainzi Christopher Chinomwe akazofa tisati rekodha but anga achitomuchikwata indiye ndiye aigona zvokuri kuimba but akazofa tisati rekodha mazuva atatorekodha akatenga atoshaya saka taipinda inzi Rwadzano pamuchinjiko chakazoitika takaona kuti first album riri ratambiwa zvakanaka ndobva 1999 ndobva tajamba 2000 atakurekodha 2001 ndobva takazorekodha second album rainzi Why I'm Check saka isi takarekodha tine madoubts manje kuti tinopfuura here first album handimaona saka isi patakarekodha album inobva tarekodha ndokuti takaenda kustudio ikoko kwa Mr. Mparutsa kwa Mr. Tendai Mparutsa tikaita the whole night tikatadza kuburisa kana chinhu chakanaka musi iwoyo ndokatadzokera futi ndobva takazonorekodha Why I'm Check saka isi taine madoubts manje kuti zvino vanhu vachatambira achiti kudii manje takatozoshamisa muruso warabuda manje isi tangati zvezvo takada kugadzira zvimakasisi zvishoma shoma tichiti tingoona kuti vanhu vanoti kudii vanhu vakaita vanenge vachatirova nekuti maitire emakasisi mashoma so tikatoona makasisi ese atataisa apera ese acharwa ese kuti try makomenzi vatiri kusangana nawo chaiwo ese achingotaura kwamana Why I'm Check zoita siki takatodi takapenga kupfuura ramakatanga navo saka ndozvakambotipa kuti haano chipo chiripo saka pese patazoita kuita vahatatisacha tangoziva kuti tinofamba takadai chete ya line up yekutanga chakati chiri kumusha ndeyekuti ro kwaiti inini Mamurodi Magaya Timothy Wise nemwai Samuel Zande but hatakwanisa kuzorekodha naye nekuti iye akazinga akusenza kugoke patakazotanga zokurekodha izvi iye anga akusenza kuti naEndrew Mamumbi futi anga asiko akusenza amene kwaanga akusenza ndo taina naBenjamin Magaya nana Philemon Magaya yaingo squad ikwamagaya kuti aingopinda chechimwe chete ndo yanga iri squad yekutanga kumusha tazoya kuno muHarare mai ndokuzoona kuti Kumbulani aigara kunotona achivaka ndopa takaona kuti Kumbulani taimuda totiye the late Christopher Chinomwe taive naye ndopa takaona kuti no isu hatienda tinotora Kumbulani kunotona ndopa kaenda Wise kunotona nobva anotora Kumbulani ndokuchitanga kuseshena naye ndobva taita first album pafirst album nobva atonzi naMr. Jaramba Kumbulani kuti apota aiti opota chiya kuno toita zvatinenge tichiita odzokera kunotoni iyo Kumbulani ka chogari kunotoni ugari kuno kuHarare Kumbulani ndokubva kwakaita kunhekeri ndokuya kumuno muHarare aiwa vamwe akatozoya chikwata chatofamba handiri kunyebera munhu waMwari sezvakaita taive na Samson Tavengwa taive na Masimba Ndagurwa nana Ndoro ava takatovaona tatoronga chikwata kudhara ana maichigwa patamubvira takaimba navo
susu vabata Jehovha tamvera takaimba nawo ana mai Chigwape kwatozoya isusu tabva kuna Jaramba tatadza kuirana naye iye ndokutsvaga vamwe ndobva asikuti ndobva angoswa kuti vabata Jehovha asi atomvera takaita kana one song nawo vanhu vakanga vakazvimirira vega zvokutoti pakutanga vaitonzi vabata Jehovha vasinganzi vabata evhangeri saka ivo vega ndobva vatozoona kuti zviri kudisteba ndopatakazoenda kugirama tinogadzira makasisi ndopataona aine dzimbo dzavo but zita rakanyorwa riri redu saka vakatoyasoona kuti zvine confusion ndobva kuti vabata evhangeri. Right, mapanzo akapo amado atireri line up kuti yanga yakamira sei uyezve kuti Samson Tavengo akauya sei uyezve kuti nauya mai Chigwape mainzo akayo. Right, Samson Tavengo zvakasangana sei nana Mamurodi? Aiwa ipapo ichokwadi chamakanzwa chakatika nekuti andambokudza kuti takafumira chikwata chikumondoro iSamson Tavengo asikamuziya kana kutomuziya tisingamuziya. Samson Tavengo ndakatozomuonera kunyabhira kwaitwa Pungwe vimbiso yekuchechi kwaaipinda saka takabva muno muHarare tichienda kunyabhira kupungwe ndopatakasosangana naSamson Tavengo achiimba ikambo kaya kanonzi Marangwanda achamuka ndopatakamusipotera kuona kuti that guy is talented. Saka ndopatakamuona zvedu ndokuita Pungwe edu ndobva yaita sei ndobva yapera ndokuzomuona matikati chamarika chikwata ichi takuita chikwata saka Samson Tavengo ndobva auya ndopatatanga kuita kuseshena naye ndobva tarekodha first album second album naye rechitatu rainzi mabasa aapostoli naye saka pane album yechitatu ndopatakapesana nemunhu ainzi Mr. Duncan Jaramba ndopatakangoziva vanhu munongopesanawo pakutaura nepakunzwisisana ndopatakaona kange zvinhu zvisina kumira mushe saka isusu semabrothers ekwamagaya takamva tabva mumaoko ake handi muri kunzwa iye Samson Tavengo manje akaona kunge isusu kwatakuenda takuenda kumawere hapasina chichadi chichafamba nekuti isusu mari tanga tisina akanga aine mari ndiwo yaitisponsor handikuona saka iye ndobva amboti uyai kwedu achida kuona kuti zviri sei ndobva adzoka kuno saka uyu Jaramba aona kuti zita ravakwa kudhara ndokubva atanga kutsvaga vanhu manje handikuona ndobva angotsvaga vakomana amwe na mai Chigwape ndobva auya navo ndobva angoti itai toni kuimba kwacho iye namai Chigwape vanhu vaizana zvavo vanhu kama tototi akatombotigira mai Chigwape tichiri pasession tichiri kuimba tisatamborekedwa mweya mutsvene saka waiza akati hatidi kuimba nevakadzi zvinozonesa mangwana tinodowa kwakati murume wacho andikudii chichi ipa vakapo zikonzero chaizvo saka ndokusakana kwatakaita nani naSamson Tavengo saka Samson Tavengo uyu Jaramba azotora vamwe ndobva vati muchikwata chakunzi vabata Jehovha andimaona saka ndobva anotora kuti Samson Tavengo ndobva auya naye ndobva asikuti ita imba ine vavaseshena paye vaimba kushandira mweya chichi isi tichinoti tichiburisa album rainzi ndinobva kwamuri iwo ndobva burisa rainzi rainana kushandira mweya maalbum ndobva abuda ese ari 2 akanzi vabata Jehovha yese tikati hazina mhosva ndonge tati titore nyaya iyi tiise kumatare nekuti isusu zita rekuti vabata Jehovha tanga tarirejesta as a trademark tanga i-trademark inotone certificate ye-trademark saka ini ndobva ndati gentlemen kana zvizo vaMwari hatisiyanei nazvo ivo vakangonzi vabata Jehovha kavari kubatira Jehovha nesuwo futi kangonzi vabata Jehovha tikuita sei tikubatira Jehovha saka siyai zvakaita sei siyai zvakadaro saka takafamba ndonge vakanenge vakatiita maalbum anenge maviri vachingozviti chi vabata Jehovha saka ndozoonova vegawo nana Jemberi vakati varume kwesingati mingonzi vabata Jehovha isi vabata Jehovha aiwa izi ngatichinja ichi zita tochitichi vabati vevhangeri ndokubva vakutanga kunzi vabati vevhangeri saka pavangochinja zita kunzi vabati vevhangeri Samson Tavengo ndobva auya chi ndokubva auya kwedu saka zvakaita kuti pana ndinobva kwamuri isi takarekodha naye hatina kuziva kuti uku arekodha futi nevava achiti chi vabata Jehovha futi nekuti arekodha naye saka mabva ndobva angobudirana uku ariko
saka iye manje akazoona ega kuona kuti light kunona magaya ndokune kune light ndobva azobhuya akati anojenenge ndichi ndiri kunhuisozvo zvekunamata mataita vatatambirana naye ndokufamba naye saka tazosvika pakafa Timothy iye akamboenda kubotswana ndokunotsora ndokamboka nziko marangwanda achamuka kanzi naMamurodi takaona Samson achikaimba akunyabhira kupungoko kanonziko marangwanda achamuka sine azoka rege tione panapa kuti Samson akabatana sei nevakomana vekwamagaya. Ndakazobatawo inini Samson Tawengwa wacho kuti iye kuda kunonopera ndasangana namukoma wanonzi Dickson Nyakudya Nguruve vachigara kumufakose ndo wandakatorana nawo ivavo tikagara tese muno muHarare kumufakose tikazogara kukwadzana ndokwatakanyanyogara Sterek ndopatakazongoti pesanini kuda kwemabasa iwo wadzokera kumusha ndaramba ndi muHarare ndopandakazosangana nemurume anonzi Kimpton Jembere wachinamata kuchechi yeWimbiso yaJehovha ichitungamirirwa naAizali Jaramba wariwo bishop wachigara kukwadzana 4 vadaro kuti Samson ndine cheche yandiri kupinda saka ndanchikumbira kuti iweweka hande tinonamata tose ikoko tisataenda kuVimbiso tainamata Zion yainzi Zion Holy Sabbath yaitungamirirwa nabishopi nana Delete mufundisika komwe nabishopi ndangoti kanganimwe yangu zita Robert wachiri wapenyu tichigara kuwadzana ndopatakazobva isu Jembere afoma chechi pamwe chena baba Aizali Jaramba inonzi Vimbiso nanakupara nevamwe ndikatozouyawo mucheche imomo. Ndisati ndauya mucheche ndine kwandaitonamata ndiri ndazobva ikoko ndopandakazojoinana nevakomana ndisati ndatora nguva refu ndinawo tichinamata kucheche ikoko ndopakazoitika accident bhazi rekwambizi nerori vanhu vaitobva kumudzi kwamutoko muna 1997 ndopakaitika accident iyi wachiuya kuHarare and then from Harare takati nemusangano watinoti isusu mutsangano wemweya waiitwa muna August tichiitira kudomboshava nawo vanhu vazhinji vakazopararira ipapo 25 vakafira pasame sport umwe 26 akazomufira kuparira Nyatwa. Tagara ndopandakatanga kusangana naTimothy Magaya kucheche ikoko yeWimbiso tichiimba asi chinhu chikuru chakapinda mupfungwa dzangu ndakanyanyofunga nevana vakasiva nevabereki because pakafiwa zvechokwadi kukasiva vana dzanherera vamwe vakasiva vari magrade 1 vamwe vari magrade 2 kusvika takaona kuti no tikati tikaramba tichitaura kuchechi kuti tipei mari chechi inogona kungoparara nokuda kuti vanhu vazhinji vanenge vakuti cheche yakuda mari ndo wandakatorana navo ivavo tikagara tese muno muHarare kumufakose tikazogara kukwadzana ndokwatakanyanyogara Sterek ndopatakazongoti pesanini kuda kwemabasa iwo wadzokera kumusha ndaramba ndi muHarare ndopandakazosangana nemurume anonzi Kimpton Jembere manzo apo ka ndiye ka Samson Tawengwa achitipawo ka uchapupu hwake maringe nekuti sei vakafunga kuvamba chikwata ichi. Hanzi inhawu yekuti taida kuti sisi tibatsire nherera vana vemuchechi vakange vasiyiwa nechikwata, vakange vana vemuchechi vanga vasiyiwa nevabereki vafirwa nevabereki vavo pavaiuya kumusangano wekuchechi. Ndo zvataurwa naSamson Tawengwa. Asi sekunzwa kwamaita zvichitaurwa naMamurodi paive kuti zvaisava nyore kuti chikwata ichi chimire uyezve kuti vatsikise. Hanzi vakafamba nemakawanda kumwe kwacho vachirambirwa vachiita sei. Apapa ndakazobvunza adzimai vaWise Magaya kuti vambotiudzawo kuti pamazuva ekutanga zvaive zvakamira sei ende nevanhu ava
zvaiitika pamazuva ekutanga nekudawo kuti chikwata chichitanga ichi vanhu ava vanenge vanga vatwevesava. Saka nokudaro regai tinzve amai Magaya Wise, amai Alvin vachitiudza kuti mazuva ekutanga zvakati ume zvaivaomera zvazvisina kuchipa nekuti pane zvavaida kubatanidza but vaizozvishaya, then nevanhu vavaida kuti vaimbe navo vakavashaya patime yacho iyoyo, nekuti mumwe wacho akabva atozo mazuva ekunzi kwaiita zvekumuramba tsvina zveshe akazoparadzana aiwa imba yakapwanywa ari mukati ndobva ashaya. Saka zvinhu aiva ari kubulawayo saka zvinhu zvokuti zvakavadzosera mumashure, asi pavakazotanga vakazongotanga ndobva utoti ngatitoita ndobva utongosumuka seizvozvo pavakatanga kuimba anoya chete. Vaida nemwoyo wavo chinenge chachitori chinangwa chachiri mumavari kuti tiri kuda tinogona kuimba, saka ngatiimbe. Inoti inini Alvin vaigara uchitaura kuti ngatiimbei vanhu vanzwe shoko, nekuti kuimba tiri kuda kuparidza, ndo kutaura kwaaiita. Asi echitaura kuti nasingazivi kuti zvichazosvika pakusvika mbiri yekuti yakaitika iyi, paaitaura ndaingoti pamwe kungodawo kungotaura, nekuti ukataura nekuimba unonge uchiparidza shoko zvakasiyana. Saka ivo ndo ndaingofunga kuti pamwe ndo maparidziro avari kuda kudiwo kuita, asi handida kuziva kuti zvichaita mbiri kusvika pakuzoshaya kwavo vichiita izvozvo, nokuti vakatoimba zvinhu zvekuti zvakatosumudza vamwe. manzo apo ka mai Magaya vachingonotiudza kuti zvaive zvisina kuchipa, zvaive zvakaoma ikoko. Hanzi ini ndaisa zvitorawo serious mavanzo apaka vachiedzaka kutsanangura ivo pachavo. Nokudaro mai Magaya line up yekutanga yanga yakamira sei? Vaiimbira mumba ndichigara kucampus section 4 ipracticira mumba semuno. Vaiva vakati iye Wiseman Magaya, Timothy Magaya na Kumbrani Magaya na Mamrod Magaya na Njodzi na Nelson nomwe mukomana anonzi Daisy na Samson anga aripo vari vakagara pamasofa iwayo. Imimi zvanga singakuitira inoizira semunhu anga akuziva kuti ndo zviripo kuvanhu vangu, ndaanda kutongozvitambira ende vakatosatouya dzimwe nguva ndetoti kunhasi semusina kuita nokuti zvazvapinda mandiriwo nguva yanga yareba ndinazvo. manga makutosuwa ndaanda kutosuwa vakasatoenda asi ndokuti kune Alvin kunhasi asi hamusi kusangana here zvinzi aiwa tisi kuita nhasi tikuzodi tozosangana futi mangwana kana kuti kuswera mangwana. Asi vaitosangana maybe 2-3 days dzakateedzana, pavanenge vajamba pamwe 1 vanenge vaine zvavari kuda kuita zvokuita zvemakasetsi avo kana chichi, inini ndo pandaitozobvunza ndisingazivi kuti aiwa zvinhu zviri kutoita. Regai tinzwe panapa kubva kuna Samson Tawengwa tanzwa Mamrod achiti zita rekuti wabata waJehovha rakataurwa nemurume aigera amugeri baba ndiye akataura kuti wabata waJehovha ndemoti chikwata chawabata waJehovha vese vakafarira nekuritambira vakapembera kuti aiwa ndizvo vabati vaJehovha nanhasi uno wabata waJehovha. Rakangomira rakadaro. Nokudaro ndakabvunza Samson Tawengwa kuti naiwe nyaya yezita iri kuti kuchiineyo rakauya sei? Mukoma regai ndikuudzai chokwadi, chikwata chekunzi wabati waJehovha ka chakatumidzwa nomumwe munhu chidhakwa, ndo chainyanya kuti gera. Handimaona smart yataita yekugerwa ikoko taigerwa nemunhu iyeye. Saka tapedza kurekodha manje takata kutsvaga zita, ini namukoma Wise taenda kunogerwa. Saka mukoma Wise ndo wakaita kunge sevaritaura nyaya, vakati isusu album redu rapera, saka tikushaya kuti tingatumidze tichiti chii zita iri. Saka muchinda aitigerawo zvikanzi aiwa munganetseke neizvozvo chingoti kuti wabati waJehovha. Hani mazonaka. Saka takatarisana inini manje nani namukoma Wise takabataseka tikafara tikati Mwari kodzwai, ndo patazoenda naro zita riya kuno vamwe vedu vamwe wakabva varitambira. Handi mazonaka. Saka
pavabati veevhangeri hakuna akazombosa kwakasara tichaona Jembere naEdison Ndoro naMasimba Ndaguru. In fact ngati Masimba Ndaguru haana kusara kuvabati veevhangeri, akazonotangawo chimwe chikwata chinonzi Wachemeri, nazvino ndo chaari kutungamirira. Asi ini ndakazodzokera futi kupi manje kuvabati vaJehovha. Asi kumashure kwese uku pakazobuda baba naamai Jaramba nababa naamai Madzvamutse, takasara tiri 8. Pau8 pandakazofuma chikwata chevabati veevhangeri, vamwe 2 vakazosara. Iko kweni ndikadzokera kuvabati vaJehovha. Kuvabati vaJehovha kukazosara ta5 manje. Now from 2000 kusvika muna 2000 ndinganyebe patakaburitsa album rekupesera ndina wabati vaJehovha rinonzi Mirai Naye Jesu. Handichaziva kuti igore ripi, asi padhuze ipapapa. Kumashure kwese kutanga ta5 manje. Kwaiti Samson Tawengwa, mukoma Wiseman Magayo wachiri wapenyu, mukoma Timothy Magayo wachiri wapenyu, mukoma Kumbulani Magayo wachiri wapenyu, na mukoma Mamrod ndo vanga vakatibatira base kubva kwese tichitanga kusvika iko zvino. Asi tichitanga chikwata ini ndakatombonzi naChristopher Chinomwe handifani kushaura, ndofana kudaira base. Asi ini ndichiti aiwa komana ndinofana kutomboimba. Asi pakazofa mukoma Christopher Chinomwe ndo pandakazowana mukana wokuti ndishaure zvokuti mukatomboteerera kunana ndinobva kwamuri ivavo kawo pasongo yakazoshaurwa namukoma Waizi kuti narini iyaya ndakatombodaira bhesi ipapo, but bhesi rangu ranga risinganyatsonzwika bhozi ndakandisiri munhu webhesi handimazoona manjika.